Ini ndiri mukadzi ane makore 38. I'm not married hangu, ndakamboroorwa nevarume 4 vakafa vese. Kubva ipapo ndakabva ndamborega zvekuroorwa. 2013 takashayikirwa nababa vedu. Zvakaitika baba vakangobva kumba makuseni, vatogeza vatobikirwa mushe ndokuenda kumusangano kumashops. Vasvika ikoko vakasvika ndokufana kumwa havo doro nemabhururu avo vakamirira musangano. Musangano usati watanga, takangonzwa kuti vakabva vadonha kumashops. Tikangoti zvimwe kudawo iBP, and we never thought kuti kudonha kwavanga vaitoita kwaitova kufa kwavo. Vakatorwa ndokuendeswa pakliniki ndokubva vanzi vaende kuBulawayo. Tichiri muprocess, baba havana kumboita 1 hour ndiye Sarai. Takazovaendesa kuBulawayo for postmortem ndokuwana kuti baba vainzi vakaurawa nemushonga wecyanate. Takaedza kutsvaga kuti chii chakaitika, but takatoshaya because doro vaimwa vakawanda. Zvisinei, takatora baba tikaviga, but pakufa kwavo vakafa vakavhura muromo, and wakaramba kuvhara. Apa mumuromo makasviba kuita black. Takazoita zvekuvasungirira nechijira kuti vanhu vaite board viewing. Takati taviga baba tikamboedza kufamba, but hatina information yatakabata. But mukufamba vamwe vaiita sekuti mai vedu ndo vakaurayisa baba vedu. Mai vedu vanobata zvandinoziva hangu chero neni. Kubva zvatakanzwa izvi hapana akamboita shungu nekufamba. Last year amai vakangotorana nehanzvadzi dzavo ndokutenga dombo ndokuisa paguva rababa zvisina kana vamwe vanhu mukati. Vakazviita vari 5, ivo amai nemabrothers avo 2 nemadzimai avo. Takatozongonzwa ava makuhwa kuti dombo rakaiswa. Izvezvi kutaura kudai mufamily chaimo a lot of things zvinorema. Vanasikana kungomitiswa, vanakomana imbavha, kusungwa mumajere havabudi. Iyesu vana vavo vakabuditsa mudumbu ravo, tinongodzungaira tichitambura zvisingaite. Tikafamba tinobata amai, but kuti tivanange tinotya ngozi kuzonzi takavapuma uroyi. Zvakawandisa, I can't tell it all, but we are suffering. Kana kuri kuvazukuru wese hapana kana ari nani, inhamo chete vedu weye. Ndichateerawo mumacomment section kuti ndinzwe kuti vedu weye ndingabatsirikawo sei panyaya yakadai so. Toitawo sei nhai hama, tatamburawo semhuri.